uchangosvika uchangotanga kutibata pano paBombshell Television, please ndokumbirisisawo kuti usubscribe pachannel yedu. Musho malatest musho zvinopisa zvega zvega. Pane nyaya yandauya nayo, nyaya dzinenge dzichiitika dzinenge dzichitenderera munyika yedu yeZimbabwe. Ndo nyaya dzatinokupai tine video randida kuratidzai muri Zimbabwe. Mutaure zvamunofunga mucomment section. Alright, ndisati ndanyanya kupinda munyaya yangu, ndoda kutenda vacho vakasubscribe vari part of 10,000 masubscribers, and you know what it means. Unongotibata toita sei tokuitira munyati wako kana une business raunoita 50% off discount yatiri kuita. Tiri papromotion zvedu, hatisi kumhanya, tiri pakuita low zvinhu zvedu, tichifadza vanhu, tichifadza vakatisapota, vakatitsigira. Kana uchiziva kuti uri part of 10,000 masubscribers, ndokumbirisisa kuti uise like, ukomende kuti uise roko, tibva takumenshena patichagadzira next video kuti aiwa makanyanya shoutout nhingi tichitaura nezita. Alright, nyaya ndauya nayo ndeyekuti pane video rapostwa naMadam Boss, vakarara vari mulabor room. So tisati taziva hedu kuti vakutozvara here kana kuti vangopindawo zvemacheckups, but vaisa that video vachitoitwa kunge munhu akupreparewa kuti ase kuzvara. So I think maonero andaita video iri nemazira andoita vamulabor room. So we're expecting kunzwa good news today or tomorrow, or any day soon, guys. Saka ndoda kuti muone video iri mundiudze zvamunofungawo, mutaure zvamunofunga mucomment section. Thank you.